Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSNTV basa richienda mberi. Ndogara ndichitaura ndichiti basa reSNTV harisi basa remunhu one, ibasa remunhu wese, ibasa renyika. Handiti so mukaona tichiita zvatinenge tichiita panapa, chatinenge tichingoita chete kuti basa riendere mberi, kuti nyika yedu irambe ichiendera mberi. So panapa ndamira nevandakamira navo vandiri kuda kuti vazviintroduce vega, uyezve kuti vabve panditi makadii zvenyu mukoma? Tiripo makadiwo. Tinofara. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uye makamirei? Alright, ndinonzi Take More Mazuruse, ndobva kuorganization inonzi Winners Network. Ndine umwe wangu wandinaye panapa anonzi Nenzi Bunira from Winners Network. Alright, perfect. So panapa mauya ndimi maona zvakakodzera kuti munge muri munouya kuzosvitsa vana vedu pano pachikoro pamwe chete nezvamauya nazvo. Mungadawo kutiwo kudii maringe nechiitiko chiri panapa? Thank you so much. Tikada kutaura kuti isusu giving is not so much about having a lot but the heart to assist. So isusu takaonawo basa ramuri kuita, moving around, highlighting areas of need. And then as a coming together of progressive young minds in different sectors of the economy, takabva tangoti ngatiunganidza zvatinokwanisa kuti vana since vawana scholarship yekudzidza vana kuti vadzidze vachifokasa vasina zvimwe zvinovanetsa. So in terms of upkeep, we then mobilize resources in terms of grocery items, zvimwewo zvekufuga nezvimwe zvinogona kuenda kunobatsiridza kuti vadzidze zvakanaka. So this is the first step, and we feel kuti as we continue always explore ways of assisting them, because chakakosha ndechekuti kati kana tabatsira vana kudaro vakadzidza vakaita zvakanaka, we are breaking the poverty cycle. So the idea is that we empower them, and in turn they also get to empower their own. Yeah. So what do you want to say, especially to some other organizations out there who are not yet participating in such works like this? My advice is that let's join hands in assisting the less privileged. It's not so much about having loads of money, but your dollar, my dollar put together goes a long way. So we are pushing for a Zimbabweans, supporting Zimbabweans approach to humanitarian challenges. Whatever you hear, whatever situation you encounter, unogona kungobatsira in your own small way, and collectively it works even better. So we are speaking a collective approach to diversity of humanitarian challenges in society. Perfect. Yeah. All right. So here we've got Nancy, my sister here. Nancy, how are you? I'm fine, thank you. How are you? I'm good. Okay. Thank you very much for coming and for handing over these goods to our kids. Thank you so much. So mungadawo kutiwo kudii nekuda kwechiitiko chiri panapa? Ndoda kutenda Winners Network yabatana kuti tikwanise kuitika chiitiko ichi. Ndiri ndega ndaikwanisa kuzvitadza, but as teamwork always builds a future. And taitira vana kuti vanasikana, I'm sorry, it's a Women's Month as well, so I'm going to address it. They are part of the women. So we are pushing, we are building a woman of tomorrow. So we are happy to assist. Thank you, everyone. Oh, wonderful. Aiwa. Tida kungoramba tichitenda. Timbonzwaiwo vanasikana vachona. Aiwa, kudenga kuna Mwari zveshuwa. Ndilolo wangu. Lolo, uri kutiwo kudii kune vaita chinhu chakanaka? Ndoda kuvatenda nerubatsiro rwavaita, Mwari achivaropafadza vanhu vakadaro. Handiti? Ko Rijo? Ndoda kuvatenda nezvavanotiitira ndichiti varambe vakadaro. Handiti? Wonderful. Shoko renyu rekupedzisira? Ndinongokurudzira ruzhinji rweZimbabwe kuti ngatingobatsirana mumatambudziko. Zvakanaka zvakaipa. Let's remain a people together, and that way we'll grow better as a nation. Wonderful. Yeah. Shoko guru? Ndinotsigira zvataurwa naMr. Mazuruse, one nation, one people. Thank you so much. Wonderful. Sara mbai makagara ipapo ticharamba tichitaura nevamwe vanhu vakuru vari panapa. From Uncle Said netimu yamuri kuona panapa. Zvinodadisa izvi. Zvinodadisa. Much love and God bless.